Chamira pamberi penyu nyaya ndeyekubata mukadzi wangu ndakurikwa nemombe mbiri nanemombe dzako chimubare akutadaro ndigrasheni tada kunata piwa utsi mapindo manja pandopa nezvenya imavukwana kana mudzimai muchikomo wataura kuti wakabatwa sei tisachaite unonzi ane zita Wakati wakabatwa zipa kuti wataure iwo makudzipwa kwawakaitwa so ngatizvibve mara unonzi ane zita Tembiso. Hakuna respect nevakadzi vevanhu handiti saka inotoda kuti vanhu vatombopuhwe mutombo wakaomarara auzoitwa respect vakadzi vevanhu pamusoro pechakanga isusu takadaidzirwa kuti kune chibazo chesocial welfare kubva ndasimuka pamba inini nemwana wangu kubva taendawo marumu tasvika paenda vamwe vanhu vakuvariko ndipo vanhu vati vanhu vari ngobvunza mazita avo dzopera kuona ndibva ndasvika ndabvunza wangu vari mukati vanonzi maibva muzita redu ririko here hanzi imi mamuko kana nini rangu haritoriko ndatobva padhopa ndatifambe panapa nere pagedha ndati sekuru madombo angu amboti ndandibvunzira kuti zita rangu ririko ndadzoka futi padhopa kati kora sekuru madombo ririko here haripo ndopakandipesha mazita kana rasekuru madombo risipo saka uri mubvire vanhu vakati ndobva ndaenda anogara muzasi memutima mine vangu ndati ini ndomira vanhu vesocial welfare wauye ndonzwa kuti zvirikufamba sei chinguva nguva nesocial welfare vati vanhu veso yamuzasi memuti ndibva muzasi memuti ndobva vati vanhu mosara muchigowana chibato ane bhagidhi ane sagi ane chakadii isusu taakumhanya taakudzokera ndopandakasimudza goko ndabvunza vanhu vesocial welfare kuti muri kumbokuwa munhu wese here ndanzwa muri kungoti ane bhagidhi ane sagi ane chii vanzai hatisi kupa munhu wese tikupa shirikadzi nevanhu vakura nevanorwara ngati manje vatungamiri venyu vari kumberi wasi vanhu vakanyora vakatonyora vanhu vakatoita seni dzinogona kutsvaga ndivanhu vakanyora vana sekuru vemunomo vana umbonyorwa vana sekuru madombo vakatakurwa zhizha vachirwara navanogenda kuharare havana umborima asi zita ravo haripo kuna sekuru kureva vatogundikana kufamba ndanzwa zita ravo haripo ndopa vanhu vesocial welfare vati ko makaregeri kuvanyora ani sekuru madombo tarega kuvanyora nokuti vangu vasika vati zvindiko sekuru kureva hanzi vari kumanhamba ekumberi ndopavanzi handei tinotire mapepa ari kumba kwamaibva mumatarusewai tinoona kuti sekuru madombo acho makavanyora here kumapepa ekumberi ndobva wadhiraivha moto vanhu vesocial welfare bvawaenda kwamatarutsi ndobva wadzoka nebhuku rebva ona zvishuwa zita rasekuru madombo aritombiriwa ndopakandzi nako wabva mumatarutsi aiwa isusu sekuru madombo tarega kuvanyora nekuti vane dzimba kuvanaa ndopa ndopindura sekuru madombo vana kana imba dzimba vakatotengesa vairwara mukadzi vasisina kana imba hwara handati horaiti kana imi muri kuti hamusi kunyora vanhu vane zvinhu zvavo uyo mukomana wayo ari pavo makamunyora sane shopu iri pamusoro apo yamapfuura vanhu vesocial welfare ikutotengeswa huku kanzi saka isusu zvoni takuzotodzoka ndobva chibaga namazogadzirisa mazita mukomana waitara ndombi awa wakureva wautsa ndobva wati chisu chazoya ndobva chibaga namazogadzirisa mazita ndobva wakuenda vanhu vesocial welfare wairundopapainana maigambupari ndopaya vanhu vangu vakagara ndobva vasimukotege tinotaura vanhu vesocial welfare vatipe isusu chibaga ibva ndasimukobva ndaenda ikobva
vanhu vatwachati ndopakanzi zvoninawo nesocial fair mazita enyu hamunonyora zvakanaka ndobva ndati ivo kana wakuti musocial fair muindowanwa nezvinhu uya neshupo wakamunyorere ndopakabva wautsawo kwangu wakamira ndobva yabva wandidzika pauri ndikada ndidzoka mumashure ndikazotozembera nemasadhi echibadha ndakabudiswa mumashure nguva yacho ndinozota wabviswa nani pandiri ndakazoona wakumberi wakabatwa nehanzvadzi yangu ndobva yesocial fair wati zvona chibaga chatobhoyi nhasi takutodzoka chibaga tidzosere mukati ndobva wabva payo social fair vaenda ndosawaidzosera chibaga saka paina mupurisa anga aripo anonzi Wamuraji ndobva ndati Wamuraji kamazviona akazvandiita waudzi anzi iwe toenda kumai iwe kumai ndo anondipa tsamba kuti ndizosunga utsu namuyokera mhosva yaite nonzi assault ndozvakandipindura Wamuraji mangwana acho ndobva ndamukira kumai kupolisi ndobva ndaripota neyangu wazouya kumai bvokatura uyu watombomufona kuti ari kurambota nakudzipa pandakamhanya ndisvika mumarume ndikasvika mapurisa asiku atoenda nawo ndobva ndazofona nyaya yangu makazodii maiti wautsaura mbanzai wakazobvisa faindi ndobva ndachienda namutora refuri yangu kuti ndizokudira yakatotongwa iyo kabisa admission of guilt saka ichisina kuti wangarambe kana kuti zvinonzi makabata mukadzi wemunhu pauko ati iyo kushaya respect ikoko ende uchitambira chikafu kairi kairi iwo neshoko hauna tsitsi nechembere nechi zvinhu zvakadaro unozviitire I think munhu unokwakupira ruregero kudaro kuti ane kuswera kupedza nguva idati kuti haapandakakanganisa nekuti hasha dzinomboita usina kufunga inini ndinotaura chokwadi mawitnesi aripo anokwanisa kunditsigirawo ini handina kuwabata zvakaitika zvishuwa paka wakandinomineta kuti uyu ane shuwa ndopa ndakasimuka ndikati ambuya zvamutaura zvindokurowai pandatobatwa handina kana kutombosvika pawaya handina kana patakaenda kupolisi polisi aka atendensi yamakatora kachangamiri reference yataura kuti iri pano mukomo ungada zvini kuwesta time yedare muchitsaratsata kutsvaga zvisingakubatsiri changamiri wataura zvakanaka dema murume mangoti changamiri ndakatadzirawo mai yavo ndokumbira kuti ndiyanane navo zvine zvakanaka simuka kundoti ndinokurwa mukadzi wemunhu ndozvadakuvakuchataura kuti okay watobvuma wega padare kuti wakaenda ukandoti pamberi pake ndokurwa iasol unozviziva here kuti mashoko ane asol kana kunobvuma saka atobvuma ndozvadakuvuka kuti uchatodii atobvuma ega mhosva bcause akatoenda akandokurwa it means akati akatondoassaulta munhu mashoko anorwadza kutodarika chii mapurisa akatobhadhara faini anditi hanzi akabhadhara faini wakatanga kuramba futi wakambobhadhara atobvuma kakaita assault ndokurwazodze kuti akatotaura kuti ndokurwa kumukadzi wemunhu it means akatobvuma iye assault yakatodii yakaitaparenga kuti zvitatu ndizvo zvakataurwa kutara bedzi kuti ndinokurowa akutobatawa nekutobata dzosvika kuti naozi welfare hatichagovi zvinhu nekutara bedziko nekuda kundodya kuti yaine shopu akutaurwa toka kuti neshopu akati akatoti hazveshoaitire shopu ipai vanhu vanotafura but akawaita magadzi ekuenda kundoti ndokurowa saka chakazoitika chii akarowa zvatopera right judgment akati vanoda kuti panemombe mbiri dari munoti akaasolta mukadzi wemunhu mbiri ndona dzakawanda changamiri asi sezvo mataura kuti kunzvimbo kwacho vanongoda shamombe varespect vakadzi vanhu ikamurawa mbiri nembudzi nhatu nembudzi nhatu mombe mbiri
nembudzi dzacho. nembudzi mbiri dzakavamwamo kwakasanyikana ndinofungira kuti utsu ngaabvise makosti ese akasenzeswa nembudzi ngekutiwo mai avo akazara igore renzara zve munhu kana aine shopu nehufu haatambi robo remutoraura mai vakutaura kuti waisara kuti uyu apiwe kutaura kana muti uyu ane shopu kukanganisa justice azvazvinokubvisira pacheya pamuchienda kundogara utaura kuti uyu ane mashopu mairi asina wacho ari kutambura haasi kupuhwa iwe utaura kuti aiwa unokanganisa justice ipapo kundoti vanhu vakanganisa ndaona kuti mombe mbiri dzataurwa zvokumbira kuti ava mai vapiwe mombe 1 nezvinoya kudare mbudzi 3 nokuti ari kuabhusa nhau dzihope dzinonzi hope inhau yekuti mambo munotipa zunde renyu toabhusa izvi tatotonga nyaya atoguma ega uyu aguma ega kuti ndakaenda ndikavataura ndokurowa which is physical verbal abuse saka chamuchada kudzokera kumashure ndekuita kuti akaimutongo tioripa nei polisi akatobhadhara faini kudhara funga kuti chakapera makosti imari makosti ako nembudzi 3 Putisa 60 10 $60 plus 10, $70 plus 20, $80. $80 yemakosti, $90 yemakosti. kachangamire indiri kuona kuti ngaabvise mombe imwe chete kuti ane kuziva simba ane masimba akawandisa kungorowo madzimai avanhu asingavaremekidzi pakurarama kwavo vanhu toine mhuri vanenge vakutotsverudzwa mukati menyika saka akabvisa mombe imwe chete zvinoitawo kuti pave nemutsigo wekuti mai ava vakaripirwa kutadzirwa kwavo chinova chicherechedzo mukati menzvimbo yavanogara nembudzi 3 dzinouyawo kudara kusvibisa dunhu renyu achienda achingorowo madzimai pakazara vanhu kubvisa unobvisa $90 yemakosi ayo nembudzi 2 dzekukanganisa gore renzara vanhu havana mari mbudzi 2 dzaunondoripira kune mukomana uyu kana iri mari $80 kuita 40 kuita $80 vaunondoripira then nembudzi 1 yaunounza kudara usatuke vakadzi ve1 zvinova kuti kana iri mari unobvisa 80 plus 90 which is $170 ne $40 yekudara unobvisa rini kutimo asi dai mambobvunzawo kuti zvichua inana mbobvunza iwe tati kuenda kuti mukadzi wemunhu unzwa wataura wega ndakaenda kundoti ndinokurowa iwe wataura wega kuti ndakasimuka ndikaenda pavari ndikati ndokurowa ukazobatwa ndo watotaura wega akona munhu kundotaura kune mukadzi wemunhu
kuti ndokurowa mukadzi wemunhu uri kutotaura kuti murume wacho unomurowa. Tikakupai ground ungamurowe. Machira chamamere. Maabati achimire. Right. Saka Robisa rini. tokupa 1 week to pay. Kana asina kuweka uyai tonotora zvinhu pataki zvokupake zvotengeswa. 1 week to pay. Wanipea mambo yakana boti mfuga daro badara rini akatanga kutaura serious 1 week right Mwedzi 1 month to pay.